Makadii mhuri yeZimbabwe, ndini baba Mutongi, ndinokutendai. Ndatarisa nguva yose gore rino iri, ndaona mvura yedu kudenga, mvura ichanaya, imvura zhinji asi haina kuwanda zvinotigutsa zvakanyanya mupfupa kana kuti muropa redu. Ngatiwedzerei minamato, ngatiwedzerei kunamata kwakanyanya kuzhinji kuti mvura igone kutirunuka zvakasimba, igone kuzadzawo nzizi pamwe chete nemadhemu edu. Saka mvura yandaona, ndaona mvura ichibva nemabvezuva, ndikuona yadonhera pakati penyika yeMarondera, ndabva Marondera ndaita Harare, ndikuona ita saMadokero. Saka ndichauya ndotsanangura zvizhinji pamusoro pemvura iyi nemanairo aichaita pakati penyika ino nenzvimbo nenzvimbo, nezvadzichada kuti dzigone kuitwa kana zvadzichada kuti dziumbirwe nokubikirwa kuti nzvimbo idzodzo mvura inaye zvakanyanya. Saka ndinokutendai nemazwi aya, asi ndiri kuti tikagona kunamata mvura zhinji iriko, asi tikatadza kunamata mvura ichatidonhe zvishoma shoma, tobva taramba tiri munzara, zuva rodzoka rotipisa futi zvakare mune zvatinenge tarima. Saka chengetai mazwi aya mugare muinawo. Ndodzoka kune vane zvicherwa zviri pasi, kureva kuti vane mamainzi, ndinoona kugadzirirai kuti mamainzi enyu agone kuita mari zvakanyanya. Izvo ndinoona kuzvigadzira kuti mazuva mairi mazuva matatu maini yedu yobuda mari. Saka vazhinji ndibatei, ndini baba Mutongi. Ndodzoka kune vanetswa zvakanyanya nana baba, zvekuti baba kana akabuda kunze akanorara nomudzimai kanodzoka kari kadiki diki, kadiki diki. Ndoimba kuti vanoteerera muchanyatsonzwisisa kuti ndiri kuedza kurevei. Kureva kuti baba akaita girlfriend kunze, aita girlfriend kunze, akangorara chete negirlfriend iyoyo, kumba paanodzoka saizi yamosiziva imimi haisiyo inodzoka iripo. Zvoreva kuti amai, ndinokupai porridge yandinokupai yamunobika. Kana muchinge mabika, nhengo yababa inodzokera paunormal. Zvese izvi ndinozvigadzira kuti zvibude saizvozvo. Ndodzoka kune vanhu vatambudzika zvakanyanya nemweya yezvikwambo, vatambudzika zvakanyanya nemweya yanambuya nemweya yemadzitete. Zvese zvindozvigadzirisa kuti zvinhu zvenyu zviitewo zvakanaka, muroorwe, mugarewo mudzimba. Kwozoita vamwe vanhu vasina kugara vamboroorwa, ndinoona kugadzira kuti mugone kuenda kunoroorwa. Kwozoita vamwe vanhu vasina kugara vamboenda kunoroora kana kuroorawo pachake chaipo, kana kutotadza kuudza mukadzi kuti ndokuda, izvi zvinoona kuzvigadzira. Kwozoita vamwe vanhu vatambudzika zvakanyanya neurwere, kupenga, kungorwara zvisinganzwisisike, kungoremara zvisinganzwisisike, zvese zvinoona kuzvigadzira. Nekuti mazuva ano kwava neuchenjeri hwakangwara hwakuitwa nevanhu. Mumwe munhu anoenda kun'anga, aenda kun'anga unotenga hembe nyowani, ogadzirwa ikoko, agadzirwa kun'anga, obviswa jambwa rese, katobviswa mhepo dzese, obva agadzika pahembe. Iwe nguva yaanosvika achikupa hembe iyaye uchiipfeka, unotambudzika zvisingaiti, unobva waita minyama, zvinhu zvako zvakutooma, nyangwe wanga une mashopu, mashopu otanga kutodonha. Ende vazhinji vanouya kuzokupai hembe idzodzo pamabirthday kana pachi kana pamapati, ndo paunopirwa hembe iyoyo. Ndati zvinhu zvinooma kubva ipapo, nekuti iye chaanenge aenda unotura ijambwa riri paari, anenge anotura minyama, anotura mweya yemhepo, zvese zvinomutambudza nezvinomunetsa ozvigadzika pahembe. Paunongoipfeka hembe yaye, hausisina laki, hausina chinobatika mumaoko mako, waakuchitambudzika. Kwozoita vamwe kuti kana vakaromba vanogadzika zvinhu izvi kuvana vevamwe. Mumwe akabata chaanenge abata, ingava chikwambo kachingava chii, anochideketera kuimba diki kana kuimba yababa mukuru kuti agadzike pavana vake, haakwanisi. Saka ini go back to sender iyo ndinogona kuidzorera. Kwozoita vamwe vasingadi kuti tidzorere, vanoda kuti vagadzirirwe kuti zvinhu zvipere mavari, ndinogona kupedzerai zvinhu zvozvopera, muraramawo zvakanaka. Saka naizvozvo ndini baba Mutongi. Papi nepapi mukanditsvaga munondiwana, nhamba dzangu dziripo dzichaiswa ipapo. Mondibata totaurirana zvese zvinoda kuti zvigone kugadziriswa. Kwozoita vamwe vane misha inorema, kwozoita vamwe vekuti anenge akabata asi aenda kun'anga iyi, aenda kun'anga iyi, aenda kun'anga iyi, apiwa mishonga, apiwa chino, asi haachazivi manje kuti n'anga yakamurombesa ndeipi, kati yamupa mushonga wazopanduka ndeipi. Indinoti huya neunhu kutsanangura kuti n'anga yakazokurombesa ndinhenge nhinge nhinge, saka huya kuno kutora chinhu chako, enda unoita zvakati nezvakati, mushonga wako wopinda mubhegi, wopinda mubhegi, wouya nawo kuno, tobata topisa, mhuri yorarama zvakanaka. Saka ndo mazwi andingareva kana kuti andingaisa pakati penyu semhuri yeZimbabwe. Ndinoziva kuti matambudziko akawanda angakunetsai kana kuti angakushupai zvakanyanya. Vanoda kudzosera kuvadiwa vavo, vanodawo vadiwa vakawanda, zvese zvinokugadzirirai zvoita zvakanaka. Ndinotenda.